Pane chinoitika pakurerwa kwevana. Pane chinoitika pakurerawo zvakare vana, zvichiburikidza nekuti mwana wauri kurera mwana wani, ari mwana wako. Uri kurera mwana wako sei? Ndinotaura nenyaya yekuti pane vabereki vanoshandisa hasha pakurera vana, vanorova vana zvokuti mwana anogara akutya kutaura kana kukumbira, nekuti mubereki anenge ane hasha dziri excessive kumwana. Mukova wamai kana kuti mukova wababa hauna kuvhurika, havasi free kutaura nemwana wavo zvakanaka. Saka pekupedzesera chatinozoona idambudziko pamwana iyeye akakura marererwo iwayo. Haazive zvinhu zvokuita chaizvo, anonetseka muupenyu hwake, anogara ari mudepression. Dzimwe nguva anotopinda mental illness. Dzimwe nguva anonetseka neanxiety because nguva yaairohwa, kana aiziva kuti kana ndakanganisa pandichadzokera kumba ndichasvikorohwa, mwana iyeye anoramba achitokura kutoita babawo vemumwe mhuri, asi achigara pakati penyaya yakafanana nedepression, anxiety or mental illness. A lot of these things zvinoitika kana vana vachirerwa zvisiri izvo, nemutoo usiriwo une hasha mukati. Kanganiwo kanorerwa mwana wehama. Uri kurera mwana wehama yako, kana kuti kurera mwana wehanzvadzi yako, kana kuti kurera mwana wemunin'ina wako, kana mukurera ndigogo, mukurera muzukuru mwana wemwana wenyu. Pane vamwe vana vanorerwa marererwo iwayo nemunhu ari kuchengeta mwana. Mwana agopedzesera mwana asinganyatsocherechedza kuti marererwo andiri kuitwa aya anorevei, asi semwana haagone kupindura nekuti anenge ari panguva yakaoma yaari kuumburudzwa because ari kurerwa. Akakumbira chinhu anenge achitaura kunzi hapana. Pane vamwe vakasiya vana nevahama dzavo kumusha vachiuya kunana diaspora. Nguva yavakadzokera vaakunotora vana vaane mapepa, vakasangana nedambudziko revana kuti vana vavanzwisise kuti vaigara sei. Saka idambudziko ratinosangana naro kazhinji kana tichitaura nenyaya yevana. Ngatibatsiranei sevabereki sana amai kazhinji, because ndisi tinenge tinosara nevana kazhinji. Vana baba hongu vanosara nevana, kasi vana vanoita dambudziko rakanyanya vana vanorerwa nesu madzimai. Ndine urombo kutaura ndichidaro, nekuti vana vanorerwa nana tete, nana amai guru, nana amai nini, vana vane history yavanodzokorora. Nekuti chatisingaone ndechekuti kana uchirera mwana nhasi mudiki, asi mangwana anenge akura, anenge anozoitawo amai. Chii chaanotaura nezvako? Mwana iyeye ari sei nezvako? Ane history yakaita sei? Akarerwa sei nemi? Kune vanhu vanokura vane bitterness, anxiety, vanogara vachitori into a form of depression isingapere nekuda kwekurerwa kwaanenge akaitwa. When it comes to the girl child, tikada kutarisa pane isusu vechizimbabweni. Dzimba dzemazimbabweni dzinonzi ngadzitsvairwe, dzipukutwe nechikorobho kuti munhu anotarisa pasi kudai achiona fesi yake. Mwana wani ari kuita basa iroro rekupukuta pasi kuti paite girazi. Mwana asiri wako ndiye anomuka kuseni, ndiye anotanga kumuka, vamwe vako vana vakarara, iyeye ndiye anomuka agotsvaira, agobika, vagomuka vaivai vagonogeza, vagodya, vagoita sei. Zvichida iye ndiye atozopedzera nekudya. Akada kuti azodya chikafu chakawanda anzi watora chikafu chakawanda dzosera. Chatiri kukangana ndechekuti mwana uyu anenge achikura, ende azokura chii chinoitika? Relationship yenyu inenge yakazoita sei? Inenge yakamira sei relationship yenyu nemwana iyeye? Because at the end of the day, munhu achakura agovawo munhu anoda kuita zvinhu zvake, anodzoka here kwamuri kuzoti mazviita kana kuti haadzoke?
Saka semubereki wega wega, kana uri amai, uri tete, uri mai guru, uri mai nini, nhasi ndiri kutaura nemadzimai, iziya kuchengeta vana vasiri venyu zvakanaka, kuita kuti tisave nevana vanobuda mukati memhuri dzedu vari bhita, tisave nevana vanotaura zvisirizvo when it comes to family. Ngative nevana vatinorera nechido, kuita kuti vakwanise kudzora chipara. Mwana waunorera zvakanaka anodzora chipara, anodzoka kusati ndakarerwa. Tinoona vana vanorerwa nevamwe nevanhu even vamwe vasingatozivana navo, vanodzoka, ndakarerwa namai ava, mufunge ndavatengera bhatye. Zvinodadisa sei pane kuti uite mwana waunorera kunyange asiri wako kana dai uri wemumwe, but because watora mwana iyeye kuti ave mwana waunochengeta, muchengete murugare, murunyararo, zvisina hasha. Vana vasikana vanoabhuswa kakawanda. Tiri kuona izvi zvino tine programu yatinashe Mugabe. It is popular nekuti vana vaimbunyikidzwa kare vari vasikana, namanje zvichiri kuitika. Haakwanise kuripota nyaya iyoyo kana kumunhu waanogara naye nekuti anenge achiitirwa hasha. Saka chinozopedzisira ndechekuti achakura mwana uya waaita uko haana paachataura kunzi mwana wanhingi, zvichida airepwa nehama pamba. Saka haakwanise kuzozvitaura kuti mwana wandakaita paipai mwana wasekuru nhingi. At the end of the day mwana uya achasarawo okura. Ndopaipai patirikuzosvika pana Mugabe paya, mwana uya akunonzi tsvagai kuti mwana uyu mwana waani. Asi mwana akambunyikidzwa nguva iyi, achigara newe satete, achigara newe samai guru, achigara newe samai, achigara newe sagogo, ukamubunyikidza. Kureva kuti dambudziko iroro richaenderera kubva pamwana uyu wawakarera, roenderera pamwana akazvarwa kati akambunyikidzwa nguva iyoyo, kusvikira richaramba richienderera, because mwana iyeye haasi kuzozikanwa kuti mwana waani. Saka ngatiedzei kuva vana amai vane chido nevana vasiri vedu. Pedu pachizezo toti kuzvara kwemumwe ndekwako. Ngatichengetedzei vana. Mazvita.